vadikani mufaro wangu kusangana nemi pachikwa chemhemberero patinorakidza pasi rose kuti chimbotiteedzai tinavo kumusha vanozvigona kuno kuzimbabwe. Nhasi ndine vane umhizha wepamusorosoro, rambai muchitandadzana nesu munzwe kuti ndava nane. Asi hatigoni kupinda muchikamu chanhasi tisina kutenda vakotsveri vedu vedande mutande vanotipa masaisai ekuti tigone kukurukura pasi rose. My Samba Show is powered by Dande Mutande. Nedande Mutande zvinoendeka mufunge. Ndinoda zvakare kuti veWamambo Space Creatives vanzwe kutendwa vakatigadzirira musha watakagara uno. Tendwai kwamuri ikoko. Makadiko vakomana? Ndinofara vanangu, makadi yenyu? Ndadziona tsika dziripo. Makarova kagushi. Vadiwa tariri nevatereri, dai kuri kunzi tinombobwereka izwi revanonge vari pazvigaro zvikuru. Nhasi ndinana Changamireka, ndinana Changamire vesocial media. Ndoziva kuti munovaziva. Vanoita seiko vakomana vavira? Ndatiregai vambouya kwaamai tivapemberere tichinzwa. Asi sati tatanga kutaura navo, uyu mukomana ari kuboshwe kwanguku achazokupai zvenyu mazita ake nechi. Ndiye mukomana mumwe wavakomana akandisandudzira kuti amai endai pasocial media, amai ndiko kwakuenda TV. Ndinokutenda mwanangu, uropafadzwe. Ndoda kutanga nekunzwa mazita enyu chaiwo nemazita emadunhurirwa. Ndoziva kuti mazita edu emadunhurirwa ndo mazita aya atingati mastage names kana kuti kudini. Ndombotanga newe mwanangu. Madam Samama. Ndinotenda. Yes. Wamuri kuona panapa anonzi Sivanai Innocent Govea. Ndo zita rake full name Sivanai kumanyekenenge Sivanai. Zvichireva zvoti know each other, innocent as I look, and then Govea my surname. So ndo panobva futi zita remadunhurirwa. Vanhu vanofunga kuti Zigo izita rakabva mumuskanzwa urochi rakangobva pakuti Siwanai Innocent Govea. Saka wakatora pazita rako, aiwa tinokutenda Zigo. Inda ndisingarizivi, ndaiedza kuti ndite mitsi dzangu kuti rakabva kunani konai. Zita rinobva rabata kudai. Kuno kuruboshwe kwangu. Ndinotenda mai. Zita rangu ndinoitwa Trust Danda Nyatsanga. Iri rekuti danda ndere kuhondo, ndo zita rangu rekuhondo repakati. Ndimaitsamira shato muri kuhondo. Ndizvozvo kuhondo kwakaitwa basa rakasimba. Ndinoziva kuti ihondo dzakawanda dzatiri kutaura pamusoro padzo. Nokuti kazhinji ukangotaura kuti hondo, vanhu vanobva vafunga hondo yechimurenga kunzi anga azvarwa here uyu, kana kuti anga kudi. Hondo dzatinotaura muchazodzinzwa sekufamba kwedu. Ko remadunhurirwa? Remadunhurirwa anonzi DJ Sparks. DJ Sparks. Ndambokutenda kazviya mwanangu kuti ndiwe wakauya uchiti amai mukadai. Iwe nemumwe anonzi DJ Ola. Atendwai ikoko kwamuri ikoko nokuti makakakaritsa chembere ino ikaningirika. Ndinogaroita pandinobvunzana nevanhu vandinenge ndichiona kuti ava vari kuita basa ratisimukei, ava vari kuita basa rinoda kupembererwa, ava vakumbofanira kuuya kuna mai kuti timboona tichipembererana. Tinogara mubvunzo wesocial media kuti munofungei iko nenyaya yesocial media. Ndombotanga newe DJ Sparks, unofungei nenyaya yeso zvaunongofunga? Ndinofunga kuti social media new system kana kuti chachimanje manje chakauya chinoita kuti mashoko afambe nekukurumidza, chinoita kuti ticonnect nevadiwa vedu vamwe vatakapedza kusangana navo kudhara, as long as nemaclassmates edu, as long as zvingozviva zita rake chete. So it's a platform yekuti yakangouya kuti zvinhu zvite zvireruke. Ndizvozvo tinokutenda nokuti ndangomubata kwiyo ndikati unofungei. Ari kuti zvakanaka chikuva chekuti tinobatana. Asi ndichiuya kwauri Zigo ndoziva kuti chinhu chese chine nhivi mbiri. Yakanakirei ikakuipirei? Sezvataurwa naDJ Sparks, imwe platform iri kutibatsirawo kuti tikwanise kufulfilla madreams edu. Munonyanyorotei kuna Zigo?
zvamuri kuita izvozvo maichisamba show tichikuonai patv 2003 2004 tinge tichitorota asi togona kushaya mukana wekuenda kuZBC tese. Vamwe vanenge variwo pasocial media, vamwe vachiita zvavari kuita, saka vamwe vanoita mabhizinesi, vamwewo vanoonekera ipapa. Saka mwe mukana watakapiwa wekuti vanhu tikwanise kuonekerawo ipapa, but sezvo mabvunzo vamaita kuti inenge yakaipireiwo futi chinhu chekuti munhu unokwanisa kushandisa kuita zvinhu zvakanaka for upenyu hwako, asi unokwanisa kutochishandisa futi kuparadza upenyu hwako, uri kutoparadzirwa upenyu hwako nevamwe vanenge varipo pasocial media. Asi hatingabva tairasa social media nekuti zvakanaka zviri kutiitira zvakatoti wandei kudarika zvakaipa. Ndizvo zvanzi zvakanaka zvakawanda kudarika zvakaipa. Kana sadza wani ukaridya rinokunakira, asi ukazoriwanzawo rako kuzvimbira kana kuzokuitisa mudumbu. Asi ari kuti ndiri kuuya kwauri DJ Sparks, ari kuti social media iyoyi mukasaingwarira sekutaura kwaita Zigo inogona kukuparadza kusara waita madota. Unenge waita sei paungaparadzike? Nokutoziva kuti imimi njere dzacho munadzo, ndo zvamunoshanda nazvo, ndo zvamunoita. Nokuti kana tiri pano tinoda kupa vanhu chenjedzo, tinoda kuvapa zvinovanakira, zvinovadini, nokuti upenyu huzere nesarudzo. Iwe unofunga kuti paingakukuye ukasara wadota unenge waiita sei? Alright, social media chinhu chekuti number 1 hachikanganwe, zvinhu zvapostwa ipapo zvicharamba zviripo nekusingaperi. Saka zvinhu mamwe madecision anogona kuita anogona kumaita muudiki, but unofanira kuziva kuti chinhu ichi hachikanganwe. Saka zvinhu zvaunoposta zvakakosha nezvinhu zvaunotaura pasocial media zvakakosha, because zvinoonekwa nevana vako vachaziva mangwana, zvichaonekwa pamwe nhasi sekuru vako vasi pasocial media, but you never know kuti kuenda kupi. Mangwana vanenge varipo, pamwe baba vako havapo nhasi, but mangwana vanenge varipo. Saka social media haikanganwe. Mashoko makukutu echenjedzo kuvadiwa vatariri nevateereri. Hanzi social media haikanganwe. Zvawataura nhasi kana zvozoyera rimwe gore pada zvinokutadzisa zvimwe zvinhu zvaunga uchida kuti uite, nekuti hauzvarwe uri wega, haugari uri wega. Tinofamba nemazera, nditi kana patakagara pano mukuna kuti mazera edu akasiyana, yatinoti mageneration, ndiri weimwe generation, ava ndeimwe generation, ivavawo vachaitawo imwe generation zvichadaro. Saka mageneration edu aya hatidi kuti tanyongoshe kuti vana vozonyara kuti mufunge ndigogo vangu ivava kana kuti ndidhedhi vangu ivava. Asi munoziva pane kamwe karwiyo kakamboimbwa kandinofananidza mabasa enyu kainzi mutongi gava. Mhuka dzakanetsana chaizvo, dzikanetsana, asi mutongi gava akazozvigadzirisa nenzira. Ndinoona kuti munhu panyaya dzenyu dzamunoita, munhu pamwe akafunga kuti akanganisirwa kana kuti anoda kusvitsa mashoko, anogona kuuya pachikuva chako, anogona kuuya pachikuva chako. Iye uye anga achitaurwawo uye anogona kuzodzoka zvakare kuchikuva ichocho chimwe chetecho. Munozvibata sei Zigo? Munozvibata sei izvozvo? Vanhu sekuziva munhu anenge ari pasocial media anogona kutorwa semutori wenhau, zvakafanana nendiri mutori wenhau, DJ Sparks mutori wenhau, anogona kutorwa futi saDJ, anoudza vanhu zviri kuitika, masongo, anoudza vanhu zvinhu zvakasiyana siyana. So sekuziva kwataita kuti paredhiyo waenda unoona varipo paredhiyo nguva iyoyo vaikwanisa kuti ati nyaya yako izikanwe kana uchiona ngeri worth kuzikanwa. So munhu anoona kuti uyu ane mafollowers anenge akati one day ane exposure yekuti nyaya yangu inogona kuzikanwa. Vanhu vanouya kwauri nenzira nezvikonzero zvakasiyana siyana. Mumwe anouya because ari kutsvaga rubatsiro, mumwe anouya because ari kutofila kuti nyaya yangu ndikudza vamwe, mumwe anogona anga ari mudambudziko iroro anokwanisa kumotiveteka, mumwe anotouyawo kuda kunyadzisa mumwe munhu, zvikonzero zvavo zvinenge zvakaita sei zvakasiyana. Mumwe anogona anga atonetsekana nedambudziko rainaro raari kufila kuti rinokonzerwa nemumwe munhu, kuti ndikataurawo pamhene munhu iye anogona kuda kuti rega ndipekenyuke nyaya yangu yapachena. Kouyawo munhu ada kuuya kuzoresponda kune zvataurwa pachi. So chedu kuteerera nekupa mukana wevanhu vari munyika kuti vateerere, because nyaya idzi hadzisi dzedu, inhau dziri kungouya kwatiri kuti vamwe vese vaite sei vanzwe.
ndobva mataura mukati mutongi gava but hatizotonge hedu chingoteerera nekubvunza. Yes. Mutongi gava, nokuti mutongi gava akazodzosera vanhu kuti chimbodzokerai pazvanga zviri, saka chisarai makadaro nekuti zvanga dzanetsanaka. Ndanga ndichida kuuya kwauri DJ Sparks, hazvipesve here izvi? Nekuti ngatimboti imimi ini ndinokutorai sana chipangamazana, nekuti basa renyu ramunoita irori munotopanga mazana. Ino wakatonipangaga kuti mai endai pasocial media ndikakuteerera. Saka muneikawo chipanga mazano, muneikawo kukoma, muneikawo nzvadzi, munekachi, asi mumabasa edu apa hapana here patinoita setapesha? Kupesha unokuziva here? Nokuti pamwe ndadhibhisa mukaona ndataura yakanyanya kukuchidzira. Zvinoitika ndezvekuti pasocial media panoita nonzi matrends, like pane zvinofamba zvitotrenda musi wacho iwowo. Saka unotoona nyaya yauya yekuti ini ndikuionawo sei. Saka ini ndoona kuonawo maonero angu andogona kuita, then kunogona kuonekwa sekupesvedzera pamwe, asi ndo maonero anoita seane ndichiita. Saka social media open kuti vanhu vanokwanisa kutaura pfungwa dzavo, then pataurwa pfungwa dzavo iwewe unofanira kuzoanalyza wawe wega manje kuti zvakanaka ndezvipi, because makatarisa comment section yangu amai muona kuti vanhu vachipopota azodewo, but kune vamwe vanotonzwisisa kuti no Sparks ari kutry kudewo ozodewo, then vamwe vayo vanga vasotovanzwisisa kumashure vai. Saka inyaya yekuti unongochionawo kuti iwe uri kuzviona sei mafungiro ako. Iwo imimi ndikaita sendinopinda pakati pako, imimi mune maonero enyu here amunozotaura apa, kana kuti munongorega aiwa ngaudone muti tidziye tsotso? Chinoitika ndechekuti pane kakusiyana mbijana neold media like zvaitwa kudhara. Yedu isusu marwere atinomaita isu anonzi mapodcast, ndiye ndichotaurawo futi pfungwa dzangu pamwe pacho. Hauzondiudzewo kuti papfura nzou ndeyatsoona ndi papfura svosva. Saka ndoganda kuti shamwari isvosvo yapfura apa, hapana kupfura nzou apa. Saka hataita tichionesana, hauzongotudze konva yekuti unongotaura nyaya yako ndichingobvuma chete. Ndotokudza aiwa zvawakutaura hazvisi kusangana nezvawambotaura apa nezvawazombotaura apa, unenge uri wrong iwewe. Kana kuti hazoshowa nepoint apa wambodaro apa, ndokakusiyana mbijana. Saka ndikakupesvedzera kane ngarimo munyaya bhodzi pachaita pfungwa dzanguwo nemaonero anguwo. Handikakupesvedzera kanenge karimo unopaona sei Zigo? Handikakupesvedzera kanenge karipo nokuti apa muono wake. Ndizvozvo chaizvo, because panouya nyaya chinoitika ndechekuti vateereri nhasi maichisamba matidedza kuti muzoita interview nesu, but pachokwadi chaizvo ndepekuti vateereri vemaichisamba ndo vatidedza kuti vambonzowo pfungwa dzedu. Imi mungori mumiririri ari kubvunza mibvunzo on behalf of vateereri. Ndosaka muchizonzona vachiti haiwa Zigo ne usina kubvunza zvakati, haiwa Zigo mubvunzo wakati, because nyaya idzi hadzisi dzangu, kana kuti ini nditeerere nemudzimai wangu kumba tongofara, no, ndedzekuti vanhu vaite sei vanzwe. Saka zvinongoenderana nenature yenyaya, zvinogona kutange zvine kakupesvedzera oro kuita nge zvinechi, but ndo nyaya dzacho zvadziri. Dzimwe nyaya dzinoitisa hasha, dzimwe dzinoita vanhu vafare, dzimwe dzinochemedza, dzimwe dzinosekesa. Ingori nyaya zvainenge iri, inongori nyaya zvairi. Saka kana takatarisa nyaya idzi tiri kuona kunge zvine mazera. Handizivi kuti mazera ari kunyanyotandanisana nazvo ndapi. Kana aripo mazera ekuti ndofunga mazera aya, chikonzero ndochei DJ? Alright, ndinoona sekuti now palevel ratara hazvisina mazera, zvakungosiyana nematopics aunenge uchiita netype yeaudience yauri kuattracta necontent yauri kuwapa. Inini ndiri kushowbiz, ndiye ndinofanira kungoisa mudhanzo nemagetoits angu ikokoko, tinenge tichipesvedzerana tiri ikokoko. Saka vanhu vane mainterest yematopics aya, kana paine munhu even ada kuadvertisa zvinhu zvake, andoziva kuti ndakaenda kwaSparks ndichanotageta vanhu vakadai so. Wataura zvematopic, ndingandivokupe topic uya ndinofunga kuti ndeyezera renyu. Zvakanaka here kuti mukomana adyiwe nebaby kana kuti vice versa?
kudyiwa usati waroora. Handii munokuziva isusu nguva yedu munhu aiti kana adyiwa anonzi amonsen ari kudyiwa nditika. Saka ndiri kuti zvakanaka here noti ndo dzimwe nyaya dzatinobatana nadzo kuti mukomana yeyu ndaimupa mari ndichiita sei ndikodai kana kuti musikana uyu ndakadai ndikazodai imimi munoiona sei. Hapasati pane ukama huyo hwekuti taroorana tadini asi maapedza mazigi kana kuti maus unoiona sei. Inini maoni andoita nyaya iyi amaende kudai pane maitiro anofanira kunge achiita zvinhu ndoyekuti iwe haufaniri kudyawo mari yangu ini handina zvandinofanawo kudyawo kubvawo kwauri handizvo. Then panozosvika situation yekuti nawo taakuchinzwisisana manje kuti shamwari iwe wauda kungodyawo mari yangu ndinayo ndakufanira kutoitsvaga oright handika, but obviously iwe pakuti ukudya mari yangu panguva yekuti wanga usingafaniri kunge uchidya mari yangu. Saka which means inini ndine zvandichakwanisa kudyawo zvangandifanira kunge ndichizodyawo kumberi uku zvandakufanira kudya izvi. Takutodya zvekumberi zvinogoneka here naizigo nokuti uyo ari kutaura kuti aiwa kana muchinge wadyawo mari yangu indakutsvagawo panenge muitewo iwe unopaona sei. Hanzi atiya mari yomurutsva atye kuita sei kusviba. Iwe kana uchidyawo mari yemunhu kazhinji kacho common sense nekurarama panyika kwenguva refu uchidzidza maitsikiro anoita zvinhu unofanira kungoona kuti hakuna munhu anowanzobudisa chinhu asina chaari kutarisira. Panoda mutengano wegudo. Asi zvandinoona zvakakosha kunyanya panhau yerudo irudo rwacho pekutanga neuchenjeri. As long muine rudo pakati penyu muri vaviri then mova neuchenjeri munokwanisa kuziva kuti apa parikuda mari here apa because pamwe pacho tinoisa rudo paruda mari zvokanganisika mutoisa mari parikuda rudo. So mibvunzo yakadaro yakakosha but pakaita rudo neuchenjeri handioni pachita dambudziko. Ndizvo zvadiwa tariri yechenjedzo iri pano kuti kana muchinge mawira murudo isati wanzokurudzira kuwira murudo tinoti kupinda murudo nokuti mukawiramo dzimwe nguva munongotanga nokupinda mugomba. Hanzi zvinoda uchenjeri zvinoda kugara makavhura ziso rechitatu. Hanzi munhu isi ane maziso matatu rechitatu harioneke nekuti riri mumhepo gara maikarivhura iroro. Inini saka ndakudaidzai pano ndikati dzimwe nyaya dzamakundibvunza hadzizana zegu here nana DJ Sparks asi regai ndivadaidzi vana vangu titaure. Pane mumwe akabvunzawo akati namaisamba mazano kuchine rudo rwechokwadi here nekuti hakuna kwazvichambosvika ndewo nhanzi zvaakuita sechinhu chakudhara vanhu vakakuonai muchidanana zvakanaka muchinzizve handiti vanhu vanotaura kuti ayo kana madanana munoenda kwana tete kana mazodai munoenda kwana mbuya muzodini. Hanzi zvakasara here DJ Sparks nekuti iyemi ndimi madhara amangwanaka ndimi nyika yamangwanaka ndimi chatosara muri Zimbabwe yacho kai iwoyo mubvunzo. Inini maonero ndoita zvinhu mama ndeyekuti ndoda kutarisa zvinhu zvazviri nemamiriro zvakaita paground panguva yatiri izvizvi pari trick wakundivhundutsa zvinotozopedza interview rikana wakundivhundutsa. Hanzi pari trick haasi kufunga kuti kune rudo rwechokwadi segunozviona sei hakuna here. Hanzi pari trick asi tiri kuona kamichato vanhu vari kuchata tiri kuona mabhero aya tiri kuona amenipinda pairi. Ndizvo zviri kutaurwa naDJ Sparks kana kuti maungokopirana imi mune matopinzirana papfungwa. Mamiriro akaita zvido rechokwadi zviri kunetsera pakuti vana vemazuva ano kuti uwane rudo rwechokwadi ndofunga isusu zvafanira kuzoitawo mukurumbira nekuzoitawo tumari handika ndopanozoona kuti kuna vaitombodiwa madirwo aya nekuti maanayo shagi ande munoona panopa takada kuzofunga futi kuti saka toti izvozvizvi true love here inoona ngeyato true love futi but true love yacho futi inoda kuumbiridzwa amai vangu. Saka mari haina kumboshata asi nyaya yekuti ndekuti vana vamazuva ano kuti pave netrue love pafanira paine mari kuti raundi ringonakidzire so zvingoite maiwe zvangu naizigo. Aiwa semutauro waita DJ Sparks akati pari trick kana usina mari yacho hauchadiwa here. Aiwa apa mapamuenzaniso chete wemari ndoziva kuti zvinobatika zvakawanda mukati meupenyu. Mumwe ane dzimba mumwe ane zvakati mumwe ane migodhi mumwe ane chii ande pari trick semutauro waita DJ Sparks. True love haizoshayiki
zvakafanana nechinamato. Vanamati vechokwadi vashoma shoma. Ndozvakafanana nechinhu chese chechokwadi chaicho. True love mastendi chaiwo yechokwadi kuti uiwane chokwadi mashoma. So harisi rudo chete rwaita rushoma. Ukama hwechokwadi zvese zvinoita zvinonetsa kuwana asi zviriko. Zvinowanikwawo futi nevanhuwo vechokwadi. Zvinomuri kundivhundutsa ka asi handei ndofunga ndo chokwadi chamuri kutaura. Chechi dzakazara. Vanhu vanonamata kuseni iye zvinezvi nguva ino iyi yatiri kutaura yatiri kukurukura kuno kuZimbabwe inguva yekususura yekudya. Ukapfuura kunyange nemutauni unonzwa mubuilding haleluya uri kuenda kuno amen. Imondiudza kuti kunamata kwechokwadi kwakushoma makuvheneka sei? Kushoma chaizvo. Isusu hativheneki. Tomboti kana zvakafanana nendiri mukristu kunonga kuine mumuslim kana muhindu kana mujudha kana vane maonero avanoitawo kuti chinamato kuti ndichate chokwadi rechi kana tichenhema. Asi kumakristu kwedu tinishanda nekutoti unotoudzwa kuti mazuva ekupedzisira vaprofita venhema vachaita sei? Vachawanda. Havana kutomboti vafundisi kana kuti vavhangeri. Vaprofita venhema mukuvaona vaprofita muwandiro wavaita vazhinji vacho ndevenhema. So kutowanda kuri kuita chechi kuzadziswa kwemagwaro kuti street rega rega tinenge tine machechi mazhinji acho ndenhema. So ndokurarama kwacho. Ina handigone kuti ndezvechokwadi zvamuri kutaura kana kuti kwete nokutiwo inini ndiri mushauri wenyu pakutaura nyaya dzatiri kutaura. Zvekutaurwa naZigo hongu zvirimo mumagwaro matsvene kuti aiwa pakupedzesera apa vanhu vachawanda vanoti asi vasiriro asi kuti tizonongedza kuti uyu ndiwo anenge asiri wechokwadi uyu ndiye anenge zvakaoma kaizvo DJ. Hazvina kuoma. Dai kunzoni maybe nyaya dzemalawsuit nechinhu zvatingatotye but tichitovaziya nemazita nemasenemu kuti uyu muprofita uyu ndewenhema ari kunepera vanhu then uyu futi ndewenhema uyo ndewechokwadi uyu akamhenga ari wechokwadi asi asisiri tichizviziya nemaitiro awo. Zvinotyisa asi mazita munozondiudza munzeve. Mazita hatichaudza. Aiwa mazita munozondiudza munzeve. Vanhu vazhinji mazuva ano vari kutaura nyaya unzi zviri kutrenda. Saka vamwe vatakakurukura navo vaiti zvimwe zvacho zvinotogadzirwa dziri nhema kuti mangwana ndoda kuti nditukane newe DJ Sparks kuti tiwane vanotiteera kuti tigowana zvishereni nokuti takanzwa kuti pataidzidziswa naye vava kuti no mukazvidai pamwe panobuda suspense pamwe panobuda mashereni maviri. Nyaya dzinotrenda idzi imwe munodziona sei mumabasa enyu? Nyaya dzoitika pakutrenda ndedzekuti dzimwe dzinoitika ndedzechokwadi zveshuwa. Kune vamwe vanhu vanenge vakatotsamwa vanenge vatone godo mavari like tine mumwe mukomana kuti atongone godo zvekuti hatimbomuzive panongoona kuti maitiro ake igodo shanje ruwengo ari kuvengani imimi anenge achirwadziwa chaizvo. Saka unotoona kuti uyu munhu kwayo hapana kumbotaurirana kana kuita seba unongoona kuti nemaposta ake nemaitiro anoita kuti uyu kwayo ane ruwengo. Munomubatsira sei munhu anenge aine godo shanje ruvengo nokuti anzi pana ane godo ari kuvenga tinoziva kuti zvinoitika. Saka munoita sei kana munhu akurakidzai kuti ndine ruvengo ndine godo ndakatsamwa pamuri munoita sei naiziko innocent? Unombodaidzwa here kuti innocent kana kuti ndini ndaita mai vanodaidza? Innocent akashoma kudaidzwa. Unowanzodaidzwa Zigo. Ndizvozvo. Pasocial media I think ndosaka pakashandiswa kwedu kuti social upenyu handiti magariro atinoita ngoti aya akuiswa pamhepo. So ukatona muraini amanyisamba munenge muchitoziva nyange whether makambochinja namashoko nayo pakona vanenge vasinganyatsondifarire whether maitoka musangano kenyu sevanhu vanogara mubhuku rimwe chete unotoona kuti hatinyatsoita sei hatinyatsowirirana. So kazhinji kacho magadziriso atinongoita maproblems mukurarama
yekuti tinogona kuzosanganawo pamwe pano tichitofara tichiona kuti uyu munhu akanaka ana wandivenga ndo zvakangofanana nepasocial media. Vamwe tinogona tazotowirirana zvamu chose, vamwe tinogona kuwirirana, vamwe tinogona kufa tine chigumbu hungori upenyu, kusiyana kwazvangoita ndezvekuti uri kuiswa pamhepo chete. Ndizvozvo munofungei nevana vadiki vatinoona pasocial media, nekuti kune dzimwe nyika dzakati kuti tinoona kuti vanoedza kutapudza zera revana vanoenda pasocial media, vanoedza kutapudza zvingaonekwe kana zvingataurirwe vana vachiri kuyaruka. Kunoku zvinenge zvichiri kungoyanikika izvi. Munofungei imimi pfungwa dzenyu pamusoro pezvandataura? Munofungei? Ndinofunga kuti iwe semubereki unofanira kunge uchimonita mwana wako, because pane strategy inoshandiswa senyika, pozoti strategy inoshandiswa seHarare, pori strategy inozoshandiswawo kumba kwako. Saka unonyatsoona kuti social media iyi iri kufamba so. Inini sevana vangu ndovaita sei? Pane zvinhu zvakawanda zvinogona kuitwa. Vana vangwara varipo kuti saamai unomonita masites ari kuenda mwana wako, unomonita WhatsApp yake kuti ndani anakutaura nawo, unokwanisa kuonawo paanenge ari. Zvimwe zvinhu zvokuti semubereki andika vabereki vedu vekudhara vangasina kuti mabhajeti tukotwo, but now wakufanira kuti semubereki wanhasi uite kuti mabhajeti esocial media kuti ndomonita sei foni yemwana wangu, zvaanoita ndezvipi, ndozviona kuti zvaari kukwanisa kuita ndezvipi, zvaangakwanisa kuenda ndezvipi, uchidzima mamwe mawebsite. Mashoko echenjedzo, vadiwa vatariri nevatereri, tine nyanzvi pano dzesocial media, asi vari kutaurawo mashoko echenjedzo akanaka kuti ngatitarisei zviri kuonekwa nevana, ngatitarisei mafambiro ari kuita vana, ngatitarisei zvakawanda. Pasocial media apa munhu anenge achine pfungwa dzakanaka here zii? Nekuti unoona kuti munhu anogona kunozviuraya achizvirekodha. Zvinenge zvadii? Anenge asangana nematambudziko makuru eupenyu, anogona kumusvitsa panzvimbo iyayo. Anogona kumawanira pasocial media, anogona kumawanira muupenyu, anogona kumawanira kubasa, anogona kumawanira kumba chaiko kuna vabereki vako. So handifunge tinenge iri social media inenge yawo kuzozvirekodha ipapo, akangofanana nemunhu kuzviyanika ipapo, akangofanana nemunhu anozvisungirira muti asati azvisungirira onyora tsamba kuti ndazviurayira nekuda kwaSparks, akandinyebera zvakati ashandisa another form of media, tinoti pachirungu maybe print media or handwritten. Saka ingori nzira yaashandisa kucommunicata, asi problem chaiyo inenge tsiri social media. Asi hongo pasocial media pane zvinhu zvinokanganisa pfungwa hobo. Since tiri kuwana maideas akasiyana-siyana ipapa, wasanganawo nevamwe vanhu vane pfungwa dzavainadzo dzinogona kupinda mauri, waupedzisira wane humwe hunhu unogona kupa masuicidal thoughts, wakuita kana zveungochani zvinogona kunge wangosina pfungwa dzakadaro. Social media ndokumwe kushata kwayo, but chandoona chinodiwa sekutaura kwaita Sparks kuti chakakosha munyika chaizvo imhuri. Mumba medu tikaudzanawo kana uri wemumhuri munomu, whether pafoni pako kana paTV, pane zvinhu zvisingaonekwe pano. Handimaona tinozobuda panze kuti ane order tese taita sei tachengetedzana. Nhasi muri kunyatsoraya nyika, tigere pasi rose. Ndiri kuzviona muri kutaura mashoko akasimbarara chaizvo, akanaka ekuti ngatizvitarisei izvozvo. Ndachida kumbonzwa kuti ivo vanhu vaiva namboti pamwe dzimwe nguva ndinomboona kunge munoita ana mutongi gava, mune mukana here wokuzovadaidza? Ngatimboti John anesana naPeter, Peter auya ega akupai divi rake renyaya, uye azokupai divi rake renyaya, munozovadaidza here kuti vazotaura vese vari pamwe chete pazvikuva zvenyu izvi? Isusu tinotofara chaizvo vakange vachibvuma kuti tisidaro, tinotozvida, tinotombodana, asi nenhau dzekuti vanenge vasingaonane, vazhinji vacho havazobvume. Asi tinotokurudzirawo kuti mamwe mapartner akafanana nevanhu vanenge vachizviti matherapist, vamwe vanenge vachizviti vanoita zvecounseling, vanokwanisa kutopatina nesu kufollowa vanhu vakaita sei vava kuti can we do a follow up on nyaya yakaita sei iyi. Handimaona, saka rinenge risiri basa redu chete,
it's a community, social media, social community yatiri kuti vanhu vari kuona iwe uchiona harisi basa rako kungoti dai Zigwa adedza vanhu ava azonoita counseling pamwe Zigwa haana unyanzvi hwecounseling chaanogona kungobvunza mubvunzo chete we will be very open to work with anyone. Ndizvozvo zvese zvinhu zvine mabatsiridzo azvinoitwa sezviri kutaurwa nevana vangu pano kuti kunyange zvikaoma sei, kunyange mukadumbirwa sei, ngatiedzei kutsvaga rubatsiro. Tinogona kurwana mukati memhuri yedu, tinogona kurwana munharaunda, tinogona kuenda iko kumakereke, tinogona kurwana munyika. Saka kana muchinge madumbirwa, vadiwa tariri nevateereri, musazotora upenyu hwenyu. Musazokanganisika nezvimwe zvinhu kana kuita bvacha. Saka munhu kana kuti achizikanirwa zvaanozi, ndoziva kuti pandima dzenyu dzamunofamba idzodzo imi matoni vanhu venyu vamunoziva kuti kana ari uyu dzake nyaya ndidzidzidzi, kana ari uyu nyaya dzake ndidzidzi. Munodzironda here mapedza kuita izvozvo zvamunenge maita idzi? Nondanzwa uye achitaura kuti vanhu ngavatsvage rubatsiro kana chi. Imi munombozorondawo here kutedza kuronda kutsvaga munhu, kutsvaga munhu auya akagumbuka chaizvo pachikuva penyu kunzi nda kutomurova, toda kutomutuka. Mashoko mamwe acho anotaurwa TJ hatigone kuadzokorora, anorema. Anorema. 1, ndabvunza mubvunzo kuti munoronda here. 2, chii chaita vanhu vedu kurerutsa mukanwa pakutaura zvinoshura? Unoziva kuti kare waiti ukanzwa izwi waishaya pekuhwanda rataurika, asi zvino vanotaura zviri nyore nyore. Ndoda sekuti inyaya kuti navo vanhu vazhinji vaexposed kuzvinhu izvi kwaitozviona like zvotangira pakuti paya panotara kuti zvoni hatisi kumonita vana vedu kuti ndezvipi zvinhu zvavari kuona sikuona. Saka vanoona zvimwe zvinhu zvavanoona paya zvekuti pavanozozvitaura rurimi runenge rwakareruka. Chaita kuti rurimi rwenyu rusareruka inyaya yekuti zvinhu izvi mune musina kuzviona, mune musina kwamakambozvinzwa. Saka kuti utange zvitangire pauri iwewe kuti utange kuzvitaura zvinonetsa, but aya nyaya yemakuriro atiri kutoita like zvarutaura ibaba Sparks sekuchechi futi unonzwa Bible sharati from the abundance of the heart does the mouth speak, kuti zvinhu zvinotaurwa zvinobva kutsi kwemwoyo. So ndo picture yezvimufundisi rizi kana kuti muvhangeri kungotaura vavhangeri mazuva ano havachaparidza vanoti vakuita nezvei. Saka inini naSparks takaparidza vavhangeri vese vari kuhwanda izvezvi, hapana kana muvhangeri ari kuparidza. Muri kuparidza imimi makamirira chitendero chipi? Takamirira chitendero, mararamiro edu, kuparidza rudo. Isusuwo zvatinotaura zvinobva mashows edu hatikwanisi kupedza show yaMike Samba tisina kutaura nhau dzeivhangeri. Hatikwanisi, hatizvigoni. But vavhangeri vanogona kutoita show yavo votopedza vasina kutotaura kuti Jesu. Saka takazoona kuti no, mukoma Zigo madii maita basa rikurwa nemavhangeri. Vavhangeri vakusiya basa iri. Saka vanhu zvavari kutaura zviri kubva kutsi kwemwoyo yavo, hanzi from the abundance of the heart does the mouth speak. Saka patinoona pasocial media vanhu vachitaura zvinonyatsira, zvinofanira kutiratidza zvinhu zvakazara mumwoyo yevanhu muZimbabwe, uye hazvifaniri kungotiudza about munhu iyeye ari kutaura zvinonyatsira. Tapa muenzaniso yekuti Mike Samba pamuri kutaura nesu muri kutaura nevateereri ndo vamakamirira. So kana paine munhu akutaura zvinonyatsira toona paine vanhu 10,000 watching, zviri kungotiudza kuti vanhu 10,000 ivava ndo zvavati izvi ndo zvatinoda kunzwa munyika ino, ndo zviri pamwoyo pedu. So social media tinoitenda yakatotiratidza kuti vanhu vari kuita sei, kuti vanhu vari kufunga sei. Saka muri kutofunga kuti idzo kakutukana iko kaya ndo kari kufunga vanhu, ndo zvakazara mupfungwa dzevamwe vacho vasina mukana wekutuka. Inini ndinoti vadiwa vatariri nevateereri, hero jira kufuka kana kuwarira. Sarudzo ndeyenyu, taura zvako. Tanga kuvhura munhu live anenge achituka vanhu, maZimbabweans anoungana ipapo, which means ndo zvavari kuda, ndo zviri pamwoyo pavo, ndo zvinhu zvavanofarira izvozvozvo, which means dambudziko remaZimbabweans rinotanga kutogadziswa mhinoti kumashure. Ngatiti vamwe vemaZimbabweans 3/4. Handizoziva zvangu nhamba chaidzo, asi ngatiti vamwe vemaZimbabweans ndo zvavanofarira. Pano tiri kutaura takasununguka, tichitaura nyaya dzesocial media, tichitaura zvinobata
mukati meupenyu. DJ Sparks naZii vari kutaura kuti isi tinokuitirai zvamunoda. Imimi zvenyu kana muri kuita zvinodiwa nevanhu, imi zvenyu muchaita rini? Isusu hatiite zvinodiwa nevanhu. That's why tisinga nondanzwa kakaiwa ndini ndiri kuita zvinodiwa nevadiwa tariri nevatereri. Saka ndini ndinoita zvinodiwa nevadiwa tariri nevatereri. Iwe hauiti zvinodiwa iwe unozvifambisa sei? Aiwa, patiri kutaura tiri kuti paunoona paine vanhu 10,000 vachiteerera munhu ari kutaura zvinonyatsira, zvinoratidza kuti vanhu 10,000 ivava ndo zvavanofarira. And mukauya kumaplatform edu ndofunga mazuva pedu pachitaurwa nhau yechechi, vachitaura kuti tiri kutaura nhau dzekunamata. Unotoona dzakanaka. Regai ndikutendei vanangu, kana muri kutaura zvekunamata muchirevesa nemwoyo unoda, munoziva kuti kudini, hamutomboziya wamatendeutsa, hamutomboziya wamabatsira. Saka kana zvakadaro, aluta continua. Saka dambudziko rataenda kutsanangura ramabva mataura mukati vanhu munoita zvinodiwa nevanhu, ko zvaunoda unozoita rini? Ndo dambudziko rinosangana nevanhu vazhinji vatinoti macontent creator. Social media ukasaingwarira unogona kutouya uchitoita zvinhu zvitsvene, unogona kutouya uchitoita zvinhu zvakakosha. Mumwe anotouya achitodzidzisa vanhu kubika, azosvika ipapo uzoona kuti no, hapasi kudiwa munhu anobika, parodiwa munhu anotamba zvisina tsarukano. Utozoona kuti nichandiri kuda mafollowers kuti atambe guvhu richirova mhanza. Vati saka pachirungu tinoshandisa word yekuti social media is a drug. Rato rimwe drug rinokunda namutoriro, rinokunda kuUK ruda rubhanirwa vana vari under 16 kuti vasa, because it's a drug. But drug rese can be turned for good use if it is in the right hands. And it's unfortunate kuti social media ikauya maoko menyana maichisamba, munogona kuona kuti vanhu vanongouya vongoti zviri kunakidza obva watiza vochimanya uko kunotaurwa zvinhu zvisina kuita utsvene. Ipapo ndiri papa ndizvozvo chaizvo mashoko makukuta uri kutaura. Papa mai I think mafans edu anoona zvinhu zveda vanofanira kuziva kuti isusu takakosha semakoshera wakaita kwatiri. Saka dhiri redu zvandenge rakaita nderekuti ivo vanofanira kutikoshesawo, isusu tovakoshesawo. Dhiri vanouya vachindudza zvisina basa, inini ndodhiri ndofunga futi kwaudzawo zvisina basa, because inini mudhiri ndakaandastanda kuti ini ndikuapa content vakakula. Vamwe vari kuUK, vamwe vakatiza nyika ino 10 years ago, havatombozivi kuti kumbare kwakaita sei. Ndobva ndavaratidza kuti kumbare kwadai so, vanofanira kuappreciata izvozvo. Bozi vari kufadaya, vamwe varitoenda kubichi, vamwe vari kupi kugandika, ini ndiri kuhadhira ndiri panyika paZimbabwe rematombo irandika. Saka ndichivaratidza vafanira kuzoona ngeisusu tiri kucreata zvinhu, tofanira kunyanya vanyengerera stereki. Handidika isusu tinoisa content woona, kana uchinge waifarira content wofollowa, kana usina kuifarira wobva ipapo. Saka zvikuda kuita mbiri yekundiudza rafu papeji pangu, tinokubloka, unozoenda kuzotonera taya kwamaichisamba mazuva anotaita so. Saka mafanzi edu saka zvinoratidza kuti mune hashaka kana muri mubasa rekushanda nevanhu. DJ Sparks, kana muri mubasa rekushanda nevanhu, tambowirirana pano kuti panzvimbo yakaita sesocial media pane vanhu kwavo, pane mapenzi, pane zvakawanda. Tikaenda kukitchen tingazviti mixed grill, vakasangana. Asi iwewe here semunhu ari pachikuva ari kubatsira sezvamataura panapa, iwe kuti ndokudzorera iwo sezvamandinhingire, zvinotibatsira here izvozvo? Ndokuzosiyana manje kuti akuzoita this time manje, pakuti variko vanonge vachiti makastoma ndana mambo ngavatituke, tongoti thank you mambo, yasibozi vatituka. Isusu zvatiri kuita panapa it's art. Zvine art zvinezvo, hazvirevi kuti zviringoitwa from nowhere, si easy. Zvine art yazviri kuitwa nayo. Saka hamufaniri kundituka ndikutengesa madomasi ndonanga kuti saka iwo uri mambo. Isusu manje tichapota tichivaudza. I know kuti vari kumamwe mabrand anonga nemabrand avo anochengetedza vachiti no, isusu hatizopindurane nevanhu tichiita sevariko mabrand akawanda ariko, but isusu tiri kuti isusu inini wakandituka ndikangobutsamwawo ndakutozva kuti muziva munotukwa munhu. Pamwe next time munhu akatondi zvimwe nditomutsuro kuti shamwari ndakuziva kuti muziva munotsurwa munhu. Handika
indakaona wari kurasika ndakumutsiurawo auonika wataura kazvakanaka manje anoita manje ini ndakazotsiura manje handichabvumidzi kutsiura ndakunzi aiwa utsiure kaiwewe tisino kutsiura iwewe tisana mambo ako hanzi ndiso ana mambo ako pakuti tiri mafans zvaari kutaura Sparks anofanira kuti hasha because munhu wenyamawo anogona kubatikana asi pfungwa yangu ndoyo same yekuti kana pari patv Amai Chisamba tatanga kuzirai paZBC TV but aizoti kuona kwatoti Amai Chisamba hakuzi mahara kwaitouya vanhu veZBC licensing otozoti parudiwa mari kana musina mukuita sei mukutorerwa which means kuti aisupport Amai Chisamba chirongwa chavo chavari kuita. Then kwauya social media vada vatarisa vanhu they don't pay to watch my videos. They don't contribute anything except ainde chirungu unochida zichirungu murungu kuri kuitire zvinhu zvakaipa kudaro hanzi uri murungu aiwa murungu iko kupi aiwa nokuti ndinombokurukura nevarungu kaini handisati ndambovanzwa vachiti tiri pakati pehurukuru votanga vanzi aiwa pai katanga tiri kuti vanoramba vari kurudzirwawo kwewo wakuita sei aiwa ndo chimwe chirwere futi chiri munyika yedu chekuti mukaona even mashows anoitwa isa nemukurumbira muZimbabwe most of them they use English wazviona like you vanowina manomini machi they use English ukaona maadress anoitwa enyika they use English izvezvi panenge paine vateereri mandevele matonga machiva mwasinganzwe shona vanenge vachitotipopotera kuti why is it you use shona mukuti chirongwa chenyu kuterwa nemashona chete here so tinenge tichipa vanhu futi zvavari kudaida sei zvavari kuda kunzwa saka tichizosanganisa futi English hamufunge here kuti isusu takatobatsira varungu kusimudza rudzi rwavo nekuti rudzi chete izvozvo zvamuri kutaura ndezvechokwadi paongororo netsvakiridzo ndakazviona kuti kunyika yedu zvinoitwa zvakawanda ukaenda kumusoro kweAfrica uko hakuna zviri zvakambodarizva kana iri Swahili vanotaura Swahili kana iri chakati vanotaura rudzi rwavo kudada nerudzi rwedu ndo basa rangu ini saka inini basa rangu nderekuti tibvume zvatiri unoona ndosaka taakutoona kunge kusviba uku kudadirwa kutukwa bvudzi rediri chituko hapana chituko chiri pamunhu mutema hapana chakanaka sezvakafadza Mwari kunge tinotofanira kuzvirwisa iyemi ndimi nyika yamangwana ndakugadzai ndakuudzai kuti ndimi nyika yamangwana pamalanguages edu 16 iwaya ngapamuke vanhu vanorwirawo malanguages edai zvakakosha chaizvo zvinenge zvichitangira pane yavanoti national cohesion kana tiri kukanganisa yekuti munyika zvinhu zvokunyanyokurudzirwa ndezvipi kana tichiri kuita mutambo wakafanana uchiitwa wese nechirungu muri kuedza kuudzwa kuti vanhu vanokwalifaya kutaura panhinga apa vanofanira kunge vachitaura nechirungu handifunge regai tigosiyana ipapo ndinokumbira kuti tisiyane ipapo handifunge nekuti panapa ndatoona kuti maakutongomona zvinhu sekuda kwenyu maakungomona zvinhu ndine urombo kuti mabva madudza mumwe wemutambo nezita asi panapa zvidu hurukuro yedu haisi pamutambo iwowo ndofunga mangoipawo semuenzaniso mangoipa semuenzaniso iwo mutambo iwowo wandika unofanira kukurudzirwa kutaura neshona ndizvo kwete neshona chete isusu tine mitauro yedu 16 saka isusu tinoti ndizvo saka muchiona kuti pakakaita runyerekupi rwekunzi Africa yose ngaiite mutauro umwe chete unozikanwa kwakanga kwakuitwa runyerekupi rwekutoti ngakutaurwe neswahili nekuti vanhu vekuna Tanzania kumusoro ikokoko havamboswera kutaura newe nechirungu ina havambokubvunza ukangosvika sonzo karibu asinoziva here mama kuti kuchikoro taitorohwa kuti tikutadza kutaura chirungu nokuti aiwa kuchikoro tairohwa nekuti tanga takapambwa tasununguka ndizvo saka tasununguka ndizvo saka taakutaura mitauro yedu sezvatiri kuita izvi paimbotaurwa chindevere patv
paimbotaurwa here shona kana kalanga patv takunzwa ndudzi dzedu. Chinhu chese chinotanga zvishoma nezvishoma, kamoto kamberere kanopisa matanda ari mberi. Amai ndambobvunzawo. Bvunza. Tiri pamalanguage apo. Logic dzekuti ndika isusu ndika tinonzi isusu atiite ndevele andika. But vanhu kumatebhileni ndobva waita shona kuti ivo vakwanise kutaura shona isusu totadza kunzwa chindevele. Hapana akambodaro DJ Sparks. Because kuchikoro isatiite ndevele but ivo kusadi kwakwandoita shona. Aiwa kukanganiswa. Aiwa uko ndokuresvikana kwezvinhu. Hakuna mitauro yepano yemunomu pamitauro yedu 16 yekunzi imi hamungaite mutauro uyu. Inenge dziri sarudzo dzinenge dzasiyana. Asi mitauro yedu ngaitikoshera pusha kuchikoro kuti chikota ingonzi taishona nechirungu andika dai wakatisira ndevele andika chitokuluma ine tinotonyeyiwa. Aiwa timbonyeyiwa kutonyeyiwa iwo antoziva wakutya kunyeyiwa seiko iwe asi unombonyeya mamwiri. No madhiri anoitwa nechindevele wakakula panapa isusu takakula panapa but isusu takatara neshona vanobva vangonzi hata zvezvibata zva nekuti chiregai tivapembedze pamukana uno. Nokuti kana uchinge uchitaura rumwe rudzi uchigona kutaura rumwe rudzi takupembedzai pane mukana uno, nekuti zvakangonaka kuti pamitauro yedu iyo ye16 ngapabude chimwe chinhu chinotiitira zvakanaka. Chiringazuva chedu chiri kuenda chida kunokwikwidzana nesu, asi ndegai ndimbokubvunza nyaya yemadrugs muneiona sei? Nyaya yemadrugs nyaya inosiririsa especially kwatinobva isusu tinoona mageto youths zvaari kuita. Vamwe vanhu havadzinzwise nyaya idzi because vanonzwa tichidzitaura. Isusu vanhu vakuita madrugs tiri kuita kusangana nawo ende madrugs akanganisa life yevanhu ane rufu but dambudziko rotinetsa ndeyekuti madrugs ari kuuya nani muZimbabwe. Ndizvozvo iwo mubvunzo wakanaka wakabata. Ari kuuya nawo ndiani? Anofanira kuti atsvagwe abatwe. Asi kana munhu kuti abatwe mukati menyika hanzi wese munhu mupurisa. Dzimwe nguva takamirira mapurisa kuti vasunge munhu, dzimwe nguva takamirira avo kuti vabate avo, asi iwewe neni newe tiri pabasa. Dambudziko hombe tikusunga munhu atenga. Ndizvozvo sunga munhu atengesera munhu iye ngaataure kwaatenga. But makatasa kwatenga ndikukutenga pamwe ngari munhu 1 akutengesa achitengesera vanhu 100 tosunga vanhu 100 tosiya munhu 1 uyu. Ipapo ndopa mukaronda akarondwa inyaya dzakaoma, asi akarondwa anobatwa chete nekuti chisi hachieri musi wacharimwa DJ Sparks. Inyaya kuti titoziva nyaya isi totogona kutopedza madrugs but kuzomafaita for free ndo vanonetsa. Pandaka budget yekumafaita kuti tokatotipana zigo budget togona kumafaita madrugs. Mungatitire zvakanaka, mungatitire zvakanaka. Fighter for free manje. Aiwa ndizvozvo. Like drugs fighter for free. Madrugs zvatora I lifestyle yako mazuva ano yekuti inoda kudiscouragewa. Andimaona to inopa urombe, inopa rufu. Asi zvinoitika ndezvekuti unotoona kuti nenyaya yekuti tikuona pamedia unoona mavideo emiimbi kana achismoka madrugs, mamwe ekuti anogona anga asingabvumirwe munomu but achibvumirwa kune dzimwe nyika. So vanhu vanoact according to lifestyle yavari kuona iri kuitika kunze. Saka hurumende inotokwanisa kuti kune vanhu vanolead lifestyle yekuti vanhu vakaona DJ Sparks pamhepo kana Mike Samba vanotoona kuti toda kupfeka hembe dzakadai bo takazona dzakapfekwa naMike Samba, ndo vanhu vari kuinfluencer. So hurumende ukanzwa kuti yabudisa kana mari yemadrugs vakatsvagawo kana mainfluencer vovabatsirawo kuti rega tikutengerewo kana makamera mazvino, regai uraramo life yekuti vanhu vachionawo vanoona kuti madrugs haana kunaka, you can accomplish something semunhu. I think ndo mafaitiro atinofanira kuita madrugs. Ndizvozvo mashoko awataura akanaka, isi tinongoti chiri mumusakasaka ngachizvinzwire. Ndinoziva kuti kana wanzwa pako pakataurwa unopabata. Munoziva hurukuro idzodzi dzinoita sevhangeri. Kana rakangotaurwa unenge wakutoti mufundisi ari kureva ini, iwe usina kumborehwa kana kuti uyu muvhangeri ari kureva ini. Hongu zvinoda mari, asi tinoda kuti tirwise nyaya yemadrugs. Inini ndinoda kukushuvirai rombo rakanaka. Muri kuita basa rakanaka, rambai muchiita basa renyu rakanaka, asi dzorai vanhu. Dzorai vanhu. Ndiwo upenyu wedu. Ndinokutenda mwanangu. Ndinokushuvirai
rombo rakanaka mukati mebasa renyu. Dzorai vanhu nekuti imimi muri vanhu vakadzoreka. Ndanzwa hurukuro dzenyu, ndanzwa kusimba kwekutaura kwenyu, ndanzwa chidaka-daka nechido chenyu. Kudzora vanhu. Kana Mwari vakupai basa, vanopa simba rinokwana. Saka hasha dziedza mambotaura kuti tinobva tazotaurawo aiwaka zvitadzo zviviri ati aiwa pane nzira yakanaka. Hamuti praise God zvenyu. Pane nzira yakanaka. Pane nzira yakanaka yekutaurirana. Pane nzira yakanaka nekuti imimi mune basa guru mangwana. Ndimi vana baba. Ndimi varidzi venyika. Pakuti mafanzi edu ngaanzwisise kuti isusu takakoshawo semakoshero akaita kwatiri. Saka patechicreata content paipa tichidaidza magesti tichivabvunza mubvunzo yavanoda kunzwa, ngavatikoshesewo woti respectawo semarespect atinovaita iwo. Ndizvozvo ndiri kufunga kuti muri kukudzana nekuti kana vachidzoka zvakare vachiona kuti DJ Sparks aripo vodzokazve. Unoziva kuti kune vanhu vanosiyana madzokero avo. Hausati wambona kuti murume nemukadzi vanogona kukanganisana, asi mumwe munhu kuti ati ndine urombo haagoni, anogona kuunza maruva. Iwe utoziva kuti ndo nyaya iyeyi. Pamwe anogona kukuigirai chinwiwa, iwe woziva kuti ndo nyaya iye. Saka imimi mumabasa enyu imomo munodzora vanhu nenzira dzakasiyana-siyana dzamunoona kuti tingaite sei. Asi rambai muchiita basa rakanaka. Ndicharamba ndichingokutarisai. Ndikakuonai makuita hasha, ndakakuonai makuita hasha, ndinouya neshamu yemupichisi. Ndikakuona wakutaura chirungu. Ndiwe Mr. Trotsky here iwe. Ndikakuona wakutaura chirungu pasiri pechirungu. Aiwa hasha ngadziitwe pasi mwanangu. Ndikukuona wakuteerera. Aiwa handiti wakanzwa kuti vanokudherera kana usina bere. Auite hasha mwanangu. Nokuti hasha nehasha hadzitibatsire. Imimi muripo kuvandudza. Saka vandudzai. Nyika yakakumirirai kumberi. Upenyu hwakakumirirai. Mazera enyu aya. Muchiripo saka ashandisei zvakanaka. Vadikani kana toita zvinoendeka. Zvikuru sei tichitandadzana na DJ Sparks na Z. Chiringazova chiya. Chinokwikwidzana nesu zvakanyanya. Asi hatigoni kupedza kachikamu chino tisina kutenda dande mutande yatipa masaisai ekuti tigone kutandadzana nedande mutande zvaendeka mazvionaka. Mike Samba Show is powered by dande mutande. Zvakadi kusangana zvakare svondo rinouya panguva imwe cheteyo. Ndinwenyu Dr. Rebecca Chisamba. Chabva chatsvuka chikarwata.